kunetsa inhasi uri pamachi ari kundidzinga kuti ibva pamba uchidzingwa nemunhu ukaripa zvinoitika here pana vaya kunondikabva takatondisonera titi ndoda kukuuraya uri kuda kundipamba musha wangu ndikati kurete musha wenyu handisi kuda kupamba ndoda mari dzangu munhu kana akatseretena munhu imhosva inosungira mapurisa anivozvino ukanzwa munhu achitaura kuti ndoda kukuuraya munoenda motonopa ripoti kumapurisa mazvinzwa imhosva inenge yaparwa nemunhu nekusaziva handiti angade kuonererwa angade kuita sei akataura mashoko iwayo kwamuri munoenda kumapurisa ndauya pano kuzomhangarira nhingi chekuti ari kunditseretena kuti anoda kuuraya murume wangu handiti mapanzwa mashoko iwayo obva agara ari kuti mapurisa iye zvino murume haana kukurambaya handizivi mando pamusoro mupurisa akaenda kumutora vati kwazizvo akati ngaabve pamba pangu zvinhu zvose ndakamusiyira musha wacho mupurisa anoenda kunosunga munhu asingauye kudaro hatirwirai nezvaanenge achitaura ndozvino zvandikutaurira imimi mauya kudaro handitika samoni order number 1 inototaura kuti munhu kana asina kuuya kudaro dare rinotonga richifevhera munhu auya kudaro ari kukomplona saka iye zvino fevha yedu pari zvinhu sedare hamungadzingwe nemunhu ari kukaribva kuti ibva pamba pamwe its useless hapana zvatee tichitaura for the meantime inde kugare pamba penyu kusvikira auya iye kuti baya vanhu kuwadzinga pamba pangu handiti vari kuramba kubva pamba pangu ezvinongoya kuti mayakwana handiti marimiro amunosiita nokuti kana magara muchigara nemunhu akafanana neuyu ane tsika dzakadai kureva kuti kurima kana kuita sei magara muchingozviitira garai muri redi muite zvinhu zvenyu pamusha murime achauya ena ari kuramba kuuya achauya iye manje zvaarikuitani ndakatozonzi navadhokena akangofunga kuti shaudhange ndoshaudhaibva musatumwe ita zvinhu zviri kunze amubhuroke murume wenyu pafoni handiti mapanzo mafoni aya zvaakanakira ane inonzi auto record handiti munhu akatuka munhu achishandisa foni musungwa handizotoona musemutemo sei munhu akakutukai pafoni apa kana kukutukai physically papa kuti chakazodai chenyu imamai zvakadai munongoenda apo kuti bvunzai nhingi anga aripo vachindituka vanga vachiti zvakati handi mapato anobhadhariswa faini yekuratidza kuti wanga uchituka munhu kuratidza kuti mutemo hautenderi kutuke chi munhu handimozvingwambo pari zvino mukaona achikutukai munhu vatitika handidzime foni yake murehwa makadii motukwa sori murehwa ndinakuziva kuti kudaira kwandaita foni kunganditukisa sori baba handiti motukwa mosidzima foni yenyu handiti yarwari garai pano handitika musha haubudiwe umwe asipo vakapuwa bhuku here unza kuchadiwa kuti vanhu mutemo hautenderi kuti tingataurwa kunzi ndakarabwa nemurume usina tokeni okudivorce hakuna zvinhu zvakadaro handimapoa garai basa kuuya pamba ipapo maploti akawanda mamunogarawo but muri paploti ine nhamba imwe chete pamakauya mukagara kuratidza kuti ndo pamakaunzwa naiye kana asingachakudei ngatevere tsika tevere procedure handiti ezvinoitai munogara kumba kana iye akuda handiti auya muchauya kudai totaura zvechii
zvino patiri kunopinda ipapa haakwanise kukudzingai pamusha mvura ichinaya. Tinotaura kuti mvura ichinaya ndimakaona yakatodonha. Mvura ichinaya munhu adzingwe pamba anozodzingwa kunge imbwa sei. Munhu anga achigara pamba anodzingirwei? Kana usingachamude mukadzi anorambwa nenzira ichiteedza tsika dzedu dzekurambana kwedu omudzorera musha make mawakamutora. Chapedza ndozvatingataure nemi nhasi. Haikona kuti muchitukwa mobva mati newewo maniwe imbwa iwe wakazodai mani gava remunhu uchidaira pafoni. Hatitenderi kuita zvakadii zvakadaro. Imimi mozvirerutsa iye achiita umambi hwake hwo. Moona kuti haasangane nezuva raanotongwa here nemutemo. Handiti makanga muchishanda pamusha ipapa. Paakuti endai mutoenda nei zvinhu zvamakanga muchishanda munoteerwa nemapurisa kuti vakaba zvinhu makusungisiwa. Hati mapanzo hatiri kuti kudaro. Baba handibve pamusha musipo, kana mati ndibve pamusha kwamama kana kuenda kuvabereki vavo kwamakanditora. Handiti ndotsika dzedu dzechivanhu. Saka ranhasi dare renyu ndangoti ndikuudzei zvauro zviri kukutambudzai hazvisiri izvo zvinofanirwa kukutambudza. Atisuta mune mudzidziro yamukakwanisa kuti mukasha auye patari titaura nekuti kana nesu takureni isusu harisi basa redu. Tati iye zvino mukwasha ari kushandisa simba rekuti papa pamwe wakazodini mukadzi akabva uyu pambaka mangwana tina motomona avepo. Tamboitireiko zvinhu zvakadaro? Mukadzi kana wakumuramba ndokooda kumushandisira mamwe masimba uya peya sekudedza kwanga aitwa panapa wouya wogarapo. Shamwari mukadzi uchiri kumuda here? Aiwa ndichada mukadzi zvakazodai. Mupe gupuro mukadzi zvakazodai. Rai unofanirwa kubhadhara chakazodai. Wakanga wakaroora here? Handina. Unofanirwa kudai nekudai. Handiti vana vangani 1 2 vana vakamira sei zvakazodai wobhadhariswa munhu. Handiti ka munhu worongedza mbatya dzake wodii zvake woinda. Handiti kwete kudzingwa pamba pawakanga uchigara sembwa vazvina mutemo wakadii wakadaro. Dare rinototenderwa shamwari. Kana mukabereka Samoni inawe kuti unogona usina Samoni rake ukaripiwapo ukariberekwa. Order number 1 Samoni rero order number 1 inotaura kuti munhu kana ukaderedzwa kudaro ukasauya dare rinotongwa usiku. Handiwapanzwa iri hatisatanga kutonga asipo. Toda kumuona nhunha dzake ngauye. Uda kurambirwa nani mukadzi wako? Uya urambe mukadzi wako wega. Kwete kuti azomumwise mashoko mumuromo. Mangwana anokupandukirai. Vanonyepa zvavanokutaura. Handinamboramba mukadzi. Ndakanga ndaenda kubasa ndikaona mukadzi pasisiri pamba. Usaitiswe izvo. Tinongona tombozvitaura zvekuti vanhu vanotiperatidza mukadzi asangokutisa. Vakauya vanopota vachiuya dzimwe vanogona kuti vakauya togona kutoira tina ntaura navo totovabikira chikafu chaitira zvisinjava tombovabvunza chikafu mutenga ndicho vakangoenda pari ndosaka kundishaura kubva pamba pangu ndohume rakazodai handikuroori kumba kwedu ndine ndagara ndironinyeurera mahara ndaita urere mahara ndaita urere papo akanditora mubhawa here akada kuudza kuti ndakanditora mubhawa wakanditora mubhawa papi ihora tikanotora mubhawa ndipo ukagarire neni 13 years asi ndokuonidza kakanditora ndataura zvakanaka. Mataurwa dzese shungu dzese vanhu munobva kuti kana makakufa muchiti nhasi mukaona kuti kudare hakuna kutaurwa zvamuri kufunga ivi dare iro rariperi hatishande zvamunofunga. Tinotarisa nyaya iri padariro kuti nyaya iyi
kuti idzi yabatwa zvakanaka ndokuti nyika inenge ichiona nyaya dzemichichidzi. Handiti iye zvino endai muzvigarire pamba, handiti muronge kurima, unless kana neduo makuda kubva pamba pacho endai munobva pamba pacho. Mutemo hakuna munhu angangoti papamba mukadzi wagara magara makore mangani 13 years naza 13 makore 13 pachivanhu. Just that munhu wongoti azvimbirwa 13 years woti chienda kumba kwani kana riri basa rake romutaura kuti vawakamboita izvozvo ndivavo 13 years wandichembedza pano wakutaura kuti zvakazodai zvakazodai. Handiti ndiwo mashoko anoshandiswa nevanhu tichitaura tiri pano. Munhu asafungidzire kuti akafunga kuti ndagara 13 years nemwana wevanhu ndakutotora umwe mukadzi, ndakutotora umwe mukadzi, nyika ichimutendera kuita zvakapusa kudaro. Kuna zvinhu zvakadaro. Saka nhasi dzokerai kumba. Achati makadzi chiri kudare kwenyu